Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo mukoma ndakapfuma mushure mekunge shamwari yangu uyo ainge akazoenda kuAmerica. Takachizotanga kuronga tiri pamwe chete. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ariko kuAmerica ikoko akazosangana neumwe muprofita kuAmerica ikoko, ndokubva achizoudzwa kuti mumhuri vainge vakamuvenga, kunyange amai vake vaiva munhu vaita zvokubata-bata. Saka akazouya kwandiri, then he confided in me and he told me kuti ainge aine problem yekuti aiti kana akabata mari haana kana chaaikwanisa kuti angachiita nemari yacho iyoyo. This was after abva mukutumidzira amai vake mari, then ndokubva achizoudzwa kuti amai vake vainge vakatosunga mari iyoyo. Saka ndakazotanga kumutsvakirawo muprofita kuno kuZim, ndokubva ndachizomutsvakira nen'anga nekuda kwekuti vaprofita zvinhu zvavo zvinotora nguva. Saka iye aida zvinhu zvokuti zvinokasika, because aigara achingochema-chema achingoti zvinhu zvake ikoko zvainge zvisiri kumufambira zvakanaka. Ndokubva ndazomutsvakira n'anga, ndopa zvakatangira ipapo. Handina kutanga ndiri munhu ainge aine kahutsinyika ainge achida kuzomuitira mukati, but nekufamba kwenguva zvekare nekuzopfurirwa nen'anga ndipo pandakabva ndachizoshandisira shamwari yangu mushonga. Saka taingowirirana, uye zvekare ainge akandiudza kuti kana mudzimai wangu ndaisafanira kutoti ndinge ndichitombomuudza kuti tainge tichicommunicata, sezvaainge akaudzwa nemuprofita kuti pari zvino iwewe chitomboenda underground, hakuna munhu anofanira kuti ange achiziva kuti upenyu hwako huri kufamba sei, huri mupenyu here kana kuti hausi mupenyu. Saka aicommunicata neni semunhuwo wekuti ainge achida kuziva kuti kumusha zvinhu zvakamira sei. Ndini waainge achicommunicata naye, hama dzake ainge ava kusataura nadzo. Zvino takati tichironga kudaro, ndopa akabva achizoti ndinoda kuti unge uchinditengerawo stendi. Tatenda. Saka akati ainge achida stendi muchinhoi, ndikabva ndati it is okay. Ndokubva ndachizokonfema ndikamuudza kuti mastendi ainge achiita mari. Mushure mekunge ndawana stand, ndakatoenda ndikanotora mapictures, ndokubva ndachizomutumidzira mapictures aya, then tikabva tachizotowirirana. Akabva achizotanga kunditumidzira mari iyi akanditumidzira ari ma10,000 US, because stand yacho iyo yakaita 30,000 US. Sezvo zvainge zviri zvinhu zvatakaita in secret, ndaifanira kutanga ndaenda nemari yacho kumba kwen'anga sezvavainge vakataura sekuru vacho vachiti munhu uyu akagadzirwa. Saka kunyange akatumidzira mari ikapinda mumaoko ako, iwewe wacho unokwanisa kuzototanga kutosangana nemweya wejambwa nemunyama. Saka ndakazoenda nemari iya kumba kwen'anga. Mushure mekunge ndaenda nemari iya kumba kwasekuru vaya vakabva vachizoigadzira mari iya, asi mari imari mukoma. Takati takatarira mari iya, sekuru vaya vakabva vanditi pamari iyi ndoda kuti unge uchindipawo 2,000 US nekuti ndine zvinhu zvangu zvandikuda kuti ndinge ndichizokavha. Saka kustendi kuya mukoma ndakazotoenda nasekuru vaya, ndokubva ndachizotoita sekunge stendi yacho ndini ndainge ndaitenga. Hongu maparticulars efriend yangu ndainge ndiine mafotokopi andaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa, but ndakabva ndachizoshandisa maparticulars angu zvekare nemunhu wacho uyo aititengesera stand. Takazowirirana, painge pasitomborina kana problem, ndokubva stand iya ndachizoisa muzita rangu. Takazongogadzira mamwe mapepa, ndokubva tachizotumidzira shamwari yangu ainge ari kuUSA mapepa, but ainge asiri mapepa echokwadi. Ndokutowana kwandakazoita stand yandiinayo kuchinhoi uko. So mushure mekunge taita izvozvo mukoma, sekuru vaya vakabva vachizoti vainge vachida kuti tinge tichigadzira shamwari yangu. Ndakazombomutumidzira mari, ndakangomuti I just want to thank you nezvose izvo
zvaunondiitira unondibatsira ndikachizomutumidzira mari yainge ichikwana iyo kuita 20 US. Akatomboramba asi yainge yakagadzirwa mari iyoyo. Ndikati it is just my own thank you. Akabva achizoigamuchira mari iyoyo. Ndiyo yakazomupa zvirwere zvakasiyana siyana. Akabva achizotanga kurwara, ainge asingatonzwisisiki kuti ari kurwara nei. Makambozvionawo munhu anonzi abatwa kenza anotemwa nemusoro iri meningitis, at the same time obva achizonzi aita TB yemudumbu, munhu anenge ari kuAmerica. Akafa mukoma, mutumbi wake wakatotadza kuunzwa kuno nekuda kwezvirwere izvo zvaainge achinzi ainge achirwara nazvo, asi sekuru vaya vakatoti vainge vasingadi kuti mutumbi wake unge uchizouya kuno just in case kana pakazowana munhu anoita unhubu hwekunomumutsa kumakuva. Saka vakati kana ariko ikoko kuAmerica akafirako ikoko zvinenge zvatovharana. Saka sekuru ava magadziriro avakaita mhiko dzacho dzekuti asazokwanisa kuunzwa kuno, vakangodrowa line ndokubva vanyora on the other side kuti USA, then on the other side vakanyora kuti Zimbabwe, vakabva vangoisa X vakanyora zita rake, vakati sekuti iwe Tawanda haumbofi wakadzoka kuno kuZimbabwe zvatovharana. Ndokubva vatongosiya zvakadaro. Ndo zvakatoitika mukomanashi, pakangoitika things that were funny. Mutumbi wake ukatotadza kuunzwa kuno, akatovigwa ikoko kuAmerica nestate, sezvo ainge asina hama dzaainge ainadzo ikoko kuAmerica. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndokubenefita uko kwandakaita. Ndaitongovawo munhu ainge aripo pakungongwavha, asi mukana wangu wakauya mushure mekunge ndatanga kutaurirana nefrendi yangu, akandiudzawo kuti iye ainge ari munhu ainge akagadzirwawo nehama dzake. Ndikatowanawo mukana wekuti ndinge ndichizopfuma. Hakuna anozviziva, mufunge zvenyu mukomanashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo kupfumawo kwangu kwandakazoita. Ndakatora stand yeshamwari yangu yekuChinhoi. Ya pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvamangaita mukoma. Ya zvakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 55 years kuberekwa. Ndiri kuno kuChegutu, ndinoita zvekutenga mombe ndichitengesa. Ndava nenguva yakareba ndichingoita chibasa icho chichi, ende zvinofamba zvekuti nekuti ndinobatsiridza nemushonga mukoma. Ndakakura ndichizviudza kuti zvechikoro handitombodi zvachose, nekuti ndaiva ndisingatogoni zvachose chikoro chacho. Ndopandakati ndachizosangana neumwewo mukomana akanditi iye ainge aine dream rekuti ange achizoita purazi. Ipapo ndopa zvakatangira. Saka ndakabva ndachizoti kwaari, zvinotodii shamwari, hatina kana mari kaisu. Akabva ati ainge aina vamwe sekuru vaainge akamboshandira achiita zvekuvafudzira mombe. Akati sekuru ivavo vakazoshaika zvavo, but vainge vari n'anga. Pamba pacho hanzi paigara pakangozara vanhu because vaiita zvekurombesa. Saka takazoenda kuya ende vana vacho vaimufarira zvisingaite. Tasvikapo paya takabva tachizotaura nyaya yedu. Takaudzwa mari yainge ichidiwa, but mari yacho tainge tisina. Tikabva tanzi kana muchida munotomboshanda pano. Takashandapo mukomanashi tichishandira mari yekuti tinge tichizoromba. Takashanda kwemakore anokwana iwo kuita 3 tichingoshandapo pamba pen'anga dzacho idzodzo. Then takazoti tashanda ndokubva tachizorombesewa. Saka takapiwa maring. Iniwo ndakapiwa ring yangu iyo yandiinayo yandinoshandisa. Ndichitaura nemi kudai mukoma, ndine mombe dzakawanda chaizvo, but mombe dzose idzo dzandiinadzo hadzisi mombe dzechokwadi, ende ndinoita zvekutengesa mombe dzacho idzodzo. Kana ukatenga mombe kwandiri zvinenge zvakangofanana nekuti unenge warasa mari yako.
because inini mombe dzangu mukoma ndinotoenda musango ndonosungirira mishonga mumiti. Masango aya kwekuti kunenge kuchigara zvikara zvesango, saka kana ndasungirira mishonga iyaya mumiti, makudo kana kuti gudo rose iro rinenge razokwira mumuti imomo rinozongokaruka ratova kupurazi kwangu, ratoshanduka robva ratoita mombe. Saka kana munhu akazotenga mombe kwandiri, iwe unenge uchitoona ritori bhridhi rakanaka chaizvo, asi anenge atori makudo zvawo. Saka vanhu vazhinji vanotouya vachizototenga mombe kwandiri, but vanenge vasingatozvizivi havo kuti vari kutenga makudo. Saka zvazvinozoita mukoma, ndinozoti paya kana kuri kunzi kana watenga mombe kubva kwandiri, ndinomiririra kuda kana kwemazuva akati 1 day, but handiwanzo kudarika 2 weeks. Ndinobva ndachizodzokera musango, ndobva ndachizotora rimwe gavi ndorisungirira pamuti, ndotaura zvandinotaura dziri mhiko dzangu, ndobva ndachizosunungura gavi riya. Kusunungura kwandinenge ndaita gavi iroro, kutosunungura kwandinenge ndaita gavi racho iroro, ndo kutozoshanduka zvikari kunozoita gudo riya kubva kumombe richidzokera kuita gudo. Ndo pamunongomuka kana makuseni motoona kutoti mombe kana kuti mombe dzamunenge makatenga mudanga munenge musina. Munokwanisa kutofungidzira kuti dzinenge dzakabiwa, but anenge ari makudo zvawo anenge adzokera musango. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndakaona kuti ndiri ndega pasina kushandisa mushonga handikambofi ndakaihwina nyaya yacho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu, just imagine woshanda uchiti inini ndoda kuti ndishande hangu ndichitenga mombe dzangu, apa unenge uchitenga zvako makudo. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininiwo sekuru vangu vainge vakaromba, it was the first one in the family kutorawo license kuitawo zvekudriver matruck. Saka dzinza rose tikangoti tatongova dzinza rematruck drivers, but kwedu mukoma vanhu vanotobata mishonga zvekutodaro, ende tiri vanhu vanokonzeresa pose patinenge tiri. Kana ukatanga kushandira imwe kambani nekuda kwemishonga yakabatwa nasekuru zvekare nemadzibaba edu, nemishongawo yatinobatawo isu sevana vacho, mukoma tinokonzeresa kuti vamwe vanhu vange vachidzingwa mabasa, because zvazvinoita kana kuri kunzi ukasvika panzvimbo yekuti vanhu vanenge vachingoshanda vari vanhu vanenge vachingonamata vasina mishonga kana kuti miteuro yavanenge vachishandisa, iwewe nemishonga yako, kana ukasvikapo panzvimbo yakadaro unotanga kuremera munhu wose anenge aripo, ende kana vari sevarungu vanotanga kufarira iwewe, vobva vavenga vamwe vose avo vavanenge vagara vachishandidzana navo. Ndo zvinoitika pandiri pakambani yose iyo yandinenge ndava kushandira. Murungu anopedzisira ava kuteerera inini asingachazivi kuti oita sei, anenge atova neconfusion. Ndototanga kutomuudzira zvekuita kuti dzinganingi. Saka sekuru vangu ivo vainge vari truck driver, vanoti pavakatanga kushanda vakasangana nemaproblems akasiyana siyana, ndokubva vachizoendawo kun'anga, because vainge vachitodawo kutodzingiswa basa nemunhu uyo wacho ainge atori senior driver, ivo vachingori assistant, but vaitongonzwirwa godo nasenior driver kuti seiko murungu kana achitaura newe anenge achiratidza kuti anoteerera izvo zvaunenge uchitaura. Ipapo sekuru vainge vasati varomba, saka mukuzonofamba kwavo kwavakaita vanoti vakaenda kuzambia. Vaenda kuzambia vakaiswa mukofini, kofini iri rikaiswa pamusoro pemba, pamba ipapo peng'anga. Vakaudzwa kuti idzi ndo dzichava mhiko dzako iwewe nevana vako, vana vachazvarwa zvekare nevana vako, nevana vachazozvarwa nevana vevana vako. Saka ndo mhiko dzacho idzodzo dzavakaudzwa kuti dzinofanira kuti dzinge dzichizotevedzerwa mudzinza. Uyo anenge
aramba kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichiitwa, whether uri mukristu kana kuti uri munhuwo zvake asingabhelivhi mune zvechivanhu, unototanga kutorasika njere. Sekuru Mukomanashi vakachizodzoka ndokubva vachizoenderera mberi vachidhiraivha matraki kutobudirirawo kwavo kwavakaita ndo kwakazokonzeresa kuti tinge tichizoraramawo upenyu hwakanaka. Tiri vanhu vekuti hatitamburi, but mishonga mumhuri vanhu vanobata mishonga. Madzibaba eduwo vainge vari matruck driver uye zvekare vaita zvekubata mishonga. Nesuwo mukukura kwedu takangodzidziswa kudhiraivhawo matraki kubva tichiri vakomana vechidiki. Nguva payainge yakwana tikatotoreswawo malaisensi nemadzibaba edu, tinongoitawo zvekudhiraivha matraki iwawawa. Asi Mukomanashi, chinoitika kwedu ndechekuti munhu kana akafa tinotokuisa pamusoro pemba, tinotombogadzika kofini rako pamusoro pemba, kunyange zvikanzi tarigadzika kana kwe20 minutes, but unofanira kutoti unge uchitombokwidzwa pamusoro pemba uri mukofini mako imomo. Zvinhu zvekuti pazvinoitika vanhu vazhinji vasingazivi history yemudzinza medu vanotokatyamadzwa nazvo, vanotoshamisika kuti kochiko chava kuitika. But musha woga woga Mukoma une chivanhu chemo chinenge chirimo. Vanhu vose vanozouya pano vachidemba nekuda kwenhamo, inhau yekuti munenge musingachadi kutevedzera chivanhu icho chinenge chiri chemudzinza renyu. Nekuti isusu kunyange tikanzi taramba, kunyange tikanzi tanamata, kunamata ndinotonamata ini Mukoma, ndinotoendawo kuchechi muchindiona ndakadai, but takanzwisisa semhuri kuti sekuru mukutambudzika kwavo hatingavashori, nekuti dai kwanga kuri kunzi vainge vakadzingiswa basa, zvimwe kuda kutaura kudai tingadai tichitambudzika chaizvo. Asi sekuru vakaitawo zvavaikwanisa kuita panguva yacho iyoyo nekuda kwenhamo yavainge vakatarisana nayo, vakanoitiswa mhiko dzekuradzikwa mukofini, kofini racho rikaiswa pamusoro pemba, vakanzi ndo dzichazova mhiko dzavo kweupenyu hwavo hwose, zvekare nedzinza ravo rose. Wose anenge afa anoiswa pamusoro pemba obva achizoenda achizonovigwa. Saka zvinhu zvakanzwisisika mumhuri izvozvo. Asi pane vamwe banguru ava vakatenga imba yavo, vainge vabudirira vakatanga kugara kuBorodil, vakazviona sekunge chivanhu chainge chisisina basa kwavari. Banguru ava vakapenga mushure mekunge mwana wavo ashayika, akaita accident kuSouth Africa, uko ainge atovawo nematraki akati one day aroora mukadzi weko kuSouth Africa. Saka vaitongozviita vanhu vanonamatawo maPentecostal, iwawawo machechi ekuchema. Mushure mekunge ashayika mukomana, mutumbi wake ukaunzwa kuno, zvino zuva rekuti ange achizovigwa makuseni, nyaya yacho takatoigarira dare. Ivo vakati vainge vasingakwanisi kuzviita nekuti painge paine mafundisi avo ekuchechi, zvekare nevamwe vanhu vavo vekuchechi. Saka kuda vakabatwa nenyadzi, ndokubva vachizoramba kuti tinge tichizotora kofini remukomana tirikwidze pamusoro pemba. Vakati izvozvo zvainge zvisingagoneki. Mukoma takangoti kubva kana murimi maramba hapana hapo problem. Vanhu vakatoti vagadzirira kuenda kumakuva Mukoma. Bamukuru takavashaya kuti vainge vaenda kupi. Bamukuru Mukoma takanosangana navo kumakuva, vainge vava kutopenga vagereko kumakuva Mukoma, vachitaura vega. Vainge vakurura nhumbi dzose dzavainge vakapfeka, vakangosarwa nechishoti chete chemukati. Tavaona bamukuru Mukoma takatoita vekutozotomhanyisa, tikabva tachizovabata ndokubva tachizovaisa mumotikari. Then veukama vakabva vati mukomana haangavigwi. Zvechokwadi akaramba kuvigwa mukomana, because motikari yacho yainge yakatakura chitunha chake yakaponja mavhiri ose nguva imwe chete. Mavhiri ose akaputika. Zviya zvekunzi hei munhu uyu ndewe kuchechi, tinonamata naye, saka ndisu tinofanira kuti tinge tichitevedzera zvaakataura paainge achiri mupenyu, kuti anoda kuvigwa nenzira dzechikristu. Panenge pasati paitika mashura. Kana vedzinza vada kutevedzera chivanhu chavo, munonyarara vatorwa. Mukomanashi vose vakasvika pakunyarara pavakaona kuti motikari yakaputika mavhiri ose. Baba
vacho vainge vachipenga, vainge vakapika vachiti sezvo ivo nemhuri yavo vainge vakatendeuka, vainge vasingachakwanisi kutevedzera nzira dzechivanhu. Motikari dzose mukomanashi dzakarova U10 tikadzokerako kuBorodale. Mukomana tikaita plani tikamukwidza pamusoro pemba, tikamirira maminitsi kuti ainge achizokwana, tikamudzikisa. Mukoma chivanhu chiriko, vanhu vanongoramba zvavo. Motikari iyo inge yakatakura kofini rake tichiri kumakuva yekuputika mavhiri ose mukoma. Haina kana munhu akamboipombera mweya. Mavhiri aya mukoma akaputika, akangozara mweya ari oga mushure mekunge tawirirana paukama kuti tava kudzokera kuBorodale kunomukwidza pamusoro pemba mukomana. Ndiyowo sikreti yangu iyo yandiinayo. Wose anenge aramba anongotanga kutongorasika njere. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi dzinza roga roga rine chivanhu charo. Hanzi kwedu chivanhu chacho ndechekuti anenge afa kofini racho rinotomboiswa pamusoro pemba, zvakaitwa sekuru vedu pavakaenda kunorombera izvo zvekudhiraivha magonyeti kuZambia, vakaiswa mukofini vakakwidzwa pamusoro pemba. Hei, pakaipa. Kwenyuwo munozvifambisa sei? Pane tumwe tunhere twamunongoita so zvinhu zvekungoti hazvingonzwisisiki. You can come to my inbox and you tell me your own side of the story.